zvinotyisa zvichinzwisa tsitsi. This is Zim Untold Stories. Nhasi tine nyaya yemudzimai wepashamba paLakes Mine akasununguka mwana wake kwakuchibva amumonya mutsipa kwakumusunga-sunga nemachira obva amukanda mutoilet. Chiitiko ichi chakakatyamadza nekutyisa vazhinji muguta reshamba Lakes Mine. If this is your first time visiting this channel, ndokumbira kuti usiye waklika apo pakanzi subscribe apo kusubscribe mahara unge uchizvinzwira nyaya dzinotyisa dzikuitika muno muZimbabwe. Usakangana kubva waklika nika notification icon so that every time we upload a new video you will be the first one to watch. Ndisina kukupedzerai nguva, toda kuti tipinde munyaya nhasi. Indiri wavanzi wakatsangadzi inogara kuLakes Mine. Chiitiko chakaitika kuno kuchekudai ichi. Panguri Saturday manheru apo ndakamuka kufamba kweSunday. 3 o'clock manheru tachiiswa wana cheSunday. Apa ndakaona tuchi yakaisina kunyatsoratidza kuti muchigomba mandakaona tuchi chiedza chetuchi chirikubuda muchigomba. Ndipaseri peimba yapangu. Apa ndakauya apo ndinotarisa kuti panaona paibuda mudzimai achienda kupa vanhu. Ndamuziva kuti ndame kupa next. Ndakadzokera zvangu pamangu. Pandakasvika ndikitaura madzimai ndati pane mai panext ava kupinda pasera asi pachigomba apa pane zviri kuitika iyi. Varikushandisa toilet here kana chichipiti. Saka amai ava vakazvitakura. Sekanga iri Saturday vakazvitakura kudaro. Saka tabva mukudaro vachienda kweSunday. Ndakwanisa kuvaona. Sunday Monday ndopatakazonzwa kunzi amai ava pamiri pavo painge painzi pabva. Zvainzi pabva pakatanga kutsvagwa vanhu vakivabvunza unokabvunzurudza kuo kubva pamiri penyu zvambofambawo sei. Ndipo vakawanika amai ava vaitaura vachitiwo vakanga vabereka vasununguka pazvinhu zvakanga vasununguka zvinhu zvakasingazwisisiki sezvo vakange vachitiwo mimba yavakanga iri pa5 months vadzakura vaita iyo vabereka zvinhu zvisingazwisisiki. Saka zvadaro vanhu vakazoti musi weMonday iyoyo Monday kuseni ndipo vakauya vachitiwo vanhu vakomiti vanzwa kuti mudzimai wapa pamiri pake pari kushaika asi kuoneka. Toita sei? Ndikatimubvunzurudza kuti zviro zvakamira sei. Ndipo vakazotorwa amai ava zvakamira sei panditiudze chikumana wenyu kuti makasununguka makaisa kunyange makasununguka chinhu chisina nebasa asi da kungochionawo. Ndipo vakaenderwa mai nekomiti. Komiti yasvika pavari yemadzimai. Ndipo vakatakurwa vakatiwo vakanga vasiya pasi pegomo. Vatakurana naamai vaya vakudzika pasi pegomo. Ichi chakasara pamba panova ndo panext pangu naiwo amai vaya. Ndipo takasara takamira takatoudza vanhu takati amai ava ndakamboona vachipinda muchigomba ichi. Saka sometimes zvinogona kunge mwana uyu ari kutsvagwa ari muchigomba chipi chicho ichi chiri panext page ichochi. Sezvandakaona kumanheru asi ivo ndakazovabvunzwa futi vasati vapinda namadzimai ndikati ko muchigomba umo ndakamboona muti manheru maitsvagei asi vakati handaizibatsira. Pandakasvikawo kuno kuti ndakangonzwawo chipinda nochakandibatawo chishuwa ndakaenda kunofukunura. Ndipo ndakasanganza nemwana akanga arimo akaswa mumasaga akaswa mupurasitiki akaswa muchari akaswa mupurasitiki akaswa mupurasitiki akaswa mutsaka. Saka pandakasomupisa mwana uya ndovadzimba ndochitiko chiri mushamba. Chitiko chakaitika muno muchakandirwadza zvikurusa. Saamai vakatakura 9 months ndakarwadziwa kuita kunge uro hwangu chadimbuka. Ndakademba ndikati ko inga Shila aripo wani patakshop apa hana kana mwana. Ingadai waendawo kuseri kwemba. Ungoputira mwana orase kuko mwana anochema oita sei wonongwa. Vana vari kuchengetwa kunherero. Kunyange maraini momo arimo vana vari kuchengetwa wani vakaraswa. Mwana moyo wake anotochengeta mwana. Saka iwe wakadi kunosiya kuseri kwemba mwana uyu wonongwa hake. Vanhu vochengeta vane rudo nevana. Panokuti uite chiitiko ichi. Apo watishandisa uchizoti zvishuwa mwana wakatoviga kuseri kwemba muchigomba. Akatomboti ndakafukura ongone badza here. Haiwa ndakangodai nemaoko. Achizwa kuti akafukura kuseri kwemba. Ndakarwadziwa zvikurusa vana baba. Zvokuti kana nanhasi soka nhasi ndopandatokwanisa kuti ndiwane kutomboti ndidye chikafu. Ndiri kubatikana zvokuti nechiitiko chakaita amai Profi muno mugomba. Ndaingonzwa kuti kune vana vanoraswa kana kuti vanourayiwa asi ndakazozvionera nemeso angu. Ini ndakabuda nemusi wechipiri ndichienda kuchechi kuBhindura. Ndakadzoka zvokuma 8
pandakadzoka kuma 8 next door wangu vabva kutaura pano vakabva vasvika pamba pangu vakati amai chairwoman manzwe here chiitiko chaitika muno munzvimbo yatigere ndikati handina ndandisipo zvikanzi zviri kunzi amai provi vanga vane pamiri semazira munoita ndikati yemene zvikanzi pamiri pacho hanzi havana ndikati vaisa kupi zvikanzi mwana wacho hanzi hasi kuoneka kuti vanaye kandi vari kuyamwisa saka hazvisi kuzivikanwa kuti mwana uyu vakamisa kupi ende vakaita zvokuita sei ndikati aiwa maita zvakanaka tozozviona kana kwachena zvikanzi oraiti ndobva vaya kumba kwavo tovatarara kuti chenawo mangwanani kuseni vakabva vandidedzera kuti mune zvamuri kuita here tikwidze tonotora mabi edu tinoferefeta nyaya ndikati handei ndobva tasimuka makuseni ndobva takwidza tichienda kunotora mabi edu anonzi amaichandiwana saka tasvika pamusoro apa ndini ndakatanga kutofonera vanonzi vachikasha kuti ndiedze kuvazivisa nyaya tisaita noferefeta nyaya vasati vaziva zviripo muno mugombo tikati baba pane chiitiko chaitika muno matigere muvana venyu asi zviri kunzi pane munhu abvisa pamuviri hatisi kuzoti azvifambisa sei tisati kumbonoferefeta nyaya vakati oraiti amai kana maferefeta mozondiudza kuti zvafamba sei tikati oraiti ndobva taenda kuti tasvika pamba pamabi edu ndobva tatorana ndobva taenda kwachairman tasvika kwachairman takasvikamutsa amai chairman vwamuka tikati kudawo baba ndovwabuda panzi ndobva tatanga kukurukura nyaya yedu tatsanangura baba vakachidza kushamisika kuti inini zveshu handina zvandikuita sei zvandiri kuziva nenyaya iyi matoita basa ndimatondiudza nditori murima amenowo madzimai kana muchizviziva havana kundiudza madzimai vakatirambira vakati ini handinawo zvandiri kuziva kuti mwana wangu ndo zvaakaita tikati mungotadza kuziva sei ari mwana wenyu zvikanzi handina zvandiri kuziva tikati kweimivinga zviri kunzi nezuro manga muripo pemwana wenyu ipapo zvikanzi vanhu ngavataure kwavaswera ini ndandisipo tikati auraiti chairman wabva ati taakuzvisa kwamuri madzimai chirongwa ichi kana yakuita police case muri kuziva pane mwana futi akafukurwa 5 months tikati tikuzviziva zvikanzi nyaya izaikuregerera saka ndaakuzvisa kwamuri tione kuti mungazviite sei tikati maita basa tobva tasimuka tichitofamba kuenda kumba kwaamai takasangana hanzvadzi yavo inonzi akansera tobva tavamisa tobva tavazivisawo nyaya yaitika kuna hanzvadzi yavo tobva vatipindura kuti inini zvekwahanzvadzi yangu ndakageza maoko ndakaedza kutsura kuti hanzvadzi remujolo siyanai nazvo ite zvechinhu chimwe chete kana waona munhu wani wanofambidzana naye ochengeta mhuri dzako noti mangwana zvichakupinda dambudziko madzimai maita basa nyaya iyi ane 4 days yapindawo munzeve dzangu asi kuti ndizvikwanisewo kuenda kwaari handinokunda kuenda ini ndikutozvirwarirawo ndikutofambirawo zvandikuita sei zvandikufambira maita basa ende munomuona ari kumba kwake tikatiwo maita basa ndobva tananga roads pamba pake takasvika mai vakagara vachidziya zuva padombo nekamwana kavo kari pasaidi tikasvika pamba 3 ndobva tasvika kuamutsa mamuka sei tamuka mamukavo ndobva tamboti nyararei ndobva wanza sikana tange nyaya ndini ndakatotanga ndikati amai provi ndobva wadaira ndikati nini ndiri kuziva mama akazvitakura mine mimba asi mimba maonero angu yangaita sei yanga yakura asi pari zvino ndiri kuona mwana hamuna kuyamwisa hamusi nyaya yenyu takaita yekunzwa nezuro ndikati ndichazvona kwachena saka tasvika pano zvishandi kutoisa dumbu renyu hamuna kuti mutiudzewo kuti mwana ari kupi ndiwatainga papi panapa zveshu amai ava vakapindura kuti inini zveshu dumbu ndandinaro asi nyama dzangu dzakangorwadza marwadziro dzakaita ndabva ndamuka kuseni ndichienda kunoshandirwa saka zvakangoitikirawo ndiri kuzasi uko ndobva zvangoitikawo ndiri ndega ndobva ndangozvisiyawo ikoko tikati chamakasiya ikoko chii zvikanzi zvese zvandikangoburisa ipapo ndakangozvisiya tikati mimi chamakaona chakabuda kwamuri chii zvikanzi zvazvikangoita chiroparopa ndochimhuka saka ndakangozvisiya ndati makasiya pasango here zvikanzi tikati manje munomboziva kuti imbwa dzinoita sei dzinodya asi zvamakaita maiprovi zvatirwadza zvatigumbura hazviitwe dai manga muri vamwe vanhu pamakarwadziwa makaona munhu wekutuma kana manext door munayo zvinonzi munext door wako ndo hama yako yepedyo iye aikwanisa kunodza hama dzenyu dzokubatsirai pane zvamakaita madzimai makatadza saka mimba yenyanga nemwedzi mingano zvikanzi 5 months ndikati amai provi musatambe nesu mimba yenyu yanga yakura ini ndane vana 5 ndakurawo ndinotoziva mimba ye5 months 7 8 kusvika ku9 mimba yenyanga yamu 8 kana 9 months zvikanzi mundipikisi ndini ndakatakura dumba rizi renyu ndini midzi wemimba ndikuzoti mimba yangu 5 months ini muda kuti 7 8 months ndini makatakura mimba tikataira musaite hasha toda kuedza kubatsirana saka chiripo ndechekuti imini mune wamakaudzawo here pane zvakaitika zvikanzi pazvakaitika ikoko ndakangokwidza ndabva ndasvika kuudza vanonzi amai kanishi kuroti mudzimai wehanzvadzi yavo ndiye wakaudza ndikati akakwanisa kuita sei zvikanzi hapana tikati oraiti rege tidedze manext door ndobva tadaidza manext door vari madzimai ebaba ndobva vauya tikati amai mwana ndima next door yamaiwa tiudzewo maonero amakaita
kana pane zvavakakuudza ivo ava vakapindura kuti inini handi kunyepa kuti ndizoti amai ari kurwara avanonge vandiudza asi ndakatonzwawo nemurora wavo achiti muri kuona here vabiyenya vasisina dumbu vari kusungira Zambia umu 2 days asingaoneke panze mwana ari kupi ini ndopandakakwanisa kuuya kuzobvunza mabi angu kona amai Provi dumba hamuna mwana maisa kupi vakandipindura kuti mwana ndasununguka ndataya tikati mwana mataya kupi zvikanzi amhene ndakasiya kurefu kuzasuku ava ndo vandavapindura kuti asi zvamakaita tachitoti pamwe mwana maviga kusenseni zvikanzi handina tikati alright saka zvatida kuita toda kuti toda kusimuka tiende kwamakasiya chinhu chipi ichochi toda kuchiona kana chiri chimhuka toda kuona chimhuka chacho ichochi ndo patakadedza baba ndobva vauya tikati kwemimi baba maonera makaita mai vari kuti mimi makaona katochi zveshuwa baba vakadayira zvikanzi nini zveshuwa ndakaona katochi patoilet ndikaudza madzimai angu kuti ini ndaona katochi asi toilet yakushanda here yakadhirika madzimai akati haisi zvikanzi ndaona simaonera ndaita ndonanga mai baba zveshuwa kuchichena kuseni kwesande takaona munhu asina dumbu saka takangoita kufungidzira kuti maybe zvavasina dumbu pavaibva paipaye ndopavasiya chi mwana amai ava chinzi paoniwa zvomachira mutoireti vakaita futi hasha zvikanzi haimiseneneni amuziva kuti munhu kana aenda kana kumaperiod anopfeka mapedhi handiti nokanda saka zvimachira zvadaiputisa zvandaindokanda ndikati mukataura izvozvo kwakazono vari mwana zvandati mwana akasiya kumusandipikisa tikati hapana chakaipa isu ngatichisumukai tiende kwamakasiya mwana ndobva tasimuka zveshuwa kuti tikwanisa taida kuedzawo kuvadzoreredza amai ava kuti vatiudzewo pane mwana toitawo kana mwinyi yedu semadzimai tokwanisa kutora mwana tochengetedza panoita sei panochengetedzwa asi vakatirambira vakatishandisa futi vachizoti mwana ari paseri pemba pano yavo tikati handei takasimuka tikatanga kufamba baba ava nachairman takasiya vakagara achairman isusu vakatiti madzimai amai anga vakuudzei chokwadi kuti mwana ari papi tikati tovaita sei sezvo vari kuramba regai tiende ndo vari kuziva panochi zvikanzi aimusandipikise ndini kuziva pandakaisa mwana hamungaudzoe nemunhu asiri kuziva ndini kuziva pandakaisa handei ndobva tarowa pasi ndobva tatanga kufamba ini ndini handipambera mai ari mumashure mangu vanhu vachiteera tine mwe murume 1 totatanga kufamba tichienda pane pandakacheuka ndikavati taakusvika here vakangoti hatisati takatanga kufamba vanhu vakatanga kutaura kuti kwatichasvitswa tichasvitswa kuserengeto baba watati nawo bva wapinda muromo kuti kana ukatova kuserengeto tiri kusvika chete chatikuda tikuda pavakasiya chi izvozvo kuitira mangwana takatanga kufamba tisati tatombosvikeko kuti tatosvika kunonzwa Buffalo takatonzwa kudaidza kunzi dzokai madzimai mwana ari mutoileti akutobviswa takapererwa munhu wese akangotyoka kudai takamboita hasha dzokuti tovaita sei amai avo iyo vakangoti kwindi tikavati vakabvunzwa kunzi naye amai Provi munozviitirei vakapindura mirodzo tanzi naida mbokushandisai ndo zvavakapedza kupindura takapererwa kwakutotena futi kwakutodzokera tichisvika takatosvika mwana atoburitswa vanhu vatoungana vakatozara takangosvika mukupererwa so zvokuti vaida kutovarova wamangatomborowa mbama wakati amai ngavarove tikatozosimba nekurambidza tikati musavarove sezvo takufonera chi polisi ndabva ndafonera futi mupurisa uye bheki ndikati tadzoka kwanga vachitishandisa amai vai hakuzirwa kune mwana tadzorwa kunzi mwana ari mutoileti dzokai zvikanzora iti madzimai ninda kutoendesa nyaya yenyu kupolisi kuita kuti mapurisa akwidze kupi ikoko maita basi ende munoona kuti mwana ari sei zvesva takasvika tikaona mwana takasvika kutovhurirwa mwana achivhurwa vanhu vasina vana vakachema kubata gotsi kudai vakati isuti tikuchaya zvipo zvevana amai ado yangokwanisa kutipowo vana vacho ndachengetawo hangu nongokuro ndichinzi amaningi sezvo asiri wangu ndane makore isina mwana vanhu vakashungurudzika nechitiko chakaitika panguva iyoyo pakazovhurwa mwana takaona mwana akasungwa hurwe nechijira chitsvuku chakatenderedza akasvuka meso kuratidza kuti anga ane mazuva mwana iye saka panguva iyoyo takaedza kubatana sori nechikosoro takaedza kubatana nemapurisa akanditi amai vemwana vari kupi ndikati tinawo pano zvikanzi vachengetedzei nemwana wacho tiri kuuya ipapo zvamai mhanje tiri kumirira mota iri kubva kubindura tiri kuuya tikati maita basi ndobva taita nguva tiri ipapo ndo chiitiko chakaita sei chakaitika panguva iyoyo